Ini am a lady aged 28, ndine vana 3. I'm married. Murume wangu anoshandira out nebasa, anoita achiuya kumba apo neapo hake. Ini with my husband hatisati tane problem as such, but hubby wangu ane kakundiregerera kaanoita so because it's been 8 years since we got married. Pandakangogara pamusha pavo, murume wangu anoshanda basa rine zvimariwo zviri nani zvekuti we can even afford kuloja mutown, vana vedu vachidzidzawo mutown. Ndakamboedza kutaura naye kuti ko tadii tatsvaga imba mutown, vana vadzidzewo chikoro chiri nani. Akangonditi, "Ini handigare mutown, kana uchida zvemutown gara hako iwewe." Kubva ipapo ndakabva ndatoona kuti something was wrong. Pamba chaipo kuti padyiwe, paitwe zvese, imari yake, but vana vepo vose hapana asingashandi. Vabereki vake chaivo, baba muwar vet, amai vanoshanda futi, but dzavo mari vanoshandisa kumwa doro. Izvozvo hazvo hazvinei neni. Musoro wenyaya yangu muhombe wandunza pano ndewekuti ndiri kupepa vamwene vanorwara vachizviitira. Ndini tiri kuvagezesa nekuvachengeta, kutaura kudai, asi vane vana vasikana. Pavana vavo hapana kana ari kuda kuona amai vavo. Ndini ndakatarisana naamai ava ndiri one out. Mwoyo wangu unorwadza, wakaputsika kuti but why vanhu vari kundiregerera kusvika pakadai vedu wei? Why mai vane vana vasikana vapenyu vanofamba, ini muroora ndini ndobvisiswa tsvina dzaamai vavo? I don't know, maybe it's because handishandi, ndini ndine ndingori pamba here or what, I don't know. Dai vakatsvaga havo nurse aid or even kutengawo mapamba hawo. Tsvina yemunhu mukuru haisi nyore kubata, especially mutorwa zvake, yet aine vana vake vasikana vaakazvara. Zvinondinetsa izvozvo. Ndiri kutaura confession iyi nemwoyo wakaputsika veduwee. Izvezvi pa8 years dzandagara mumarriage, ndakavaka kuda kundipawo kitchen yangu. Ndinofamba 500 meters everyday kuenda kwaamwene kunobika, todya ikoko, ndodzokera kumba kwangu. Ndo life yangu for 4 years dzandakavakawo pangu. Kwaamwene ndokunotengerwa grocery. Ndikatotenga grocery ndinoenda naro ikoko, ndokwandinobikira mhuri yese ikoko. Now it's rain season, dzimwe nguva ndinotobvako ndichinayiwa usiku nevana tichibva kunodya. Zvakandiomera veduwee. Ndibatsirewo kuti ndoitawo sei pakadai.